kunyeba unongobe kunyeba ekuti ukuda kunyeba wese ane twake wese ane pake mira kuti uri okay chizi chopa ndoro wanya zvanzi yangu nyimbope anzvanzi yangu rope kunyeva unofanira kusunga face okoka serious kuti usaoneke kuti uri kunyeva kunoda vane experience kunyeva nekuti kuno expire kunyeva ukanyepa nasi mangwana uchanyepa zviri different semunyaya wobva wabatwa kunyeva wazona zvinoitika hanzi iwo vararanzi hanzi sarova waona zvirova vamiswa vadarika vachanga vachedzera vari nechokona uku vachiburitsa zvimabhareta zvereta vakabva vamiswa pavamiswa uyu paangotikochi chiri kuitika uyu anti avhura abva atepa windo kuti kochi chiri kuitika muri kutitukirei paangobvunza izvo zvakatanga kutoridzamii hanzi ndarohwa motedu tachitotevera mumashure hamuri kumashure hanzi ndarohwa neshambo hanamborohwa watomubvunza zvakanaka muri kubvepe muri kuindepi kunye vachitema po vanova vakasiya vachichema vakanga varwadziwa nekuti wakareva nema vari kuroredza mhere vachinyepavari kunyepa alo hanzi chii Kutara newe Okay. Asi kwakashata